Vakuropafadzei, vakuropafadzei zvikuru. Haleluya. Eish, haisi nyore kuparidzira vanhu vaMwari, haisi nyore kuparidzira vanhu vaMwari. Dai vanhu vainzwisisa udzamu huri pakuparidzira vanhu vaMwari, hachisi chinhu chokutamba nacho ichocho. Ndinombotarisa ndichiona zvangu, ndoti ha, vanochiwanepiko chivindi vanhu, vanochiwanepi chivindi? Ha, hazvisi nyore izvi. Haleluya. Nhasi Mwari anditaurira zvimwe zvinhu zvandityisa. Haleluya. Takafamba makore mazhinji, tikaimba, tikataura, tikapupura nekuda kwaMozisi. Hakuna munhu andakambonzwa achitaura zvakaipa pamusoro paMozisi. Vazhinji tikatombonamata titi dai taita saMozisi. Asi nhasi Mwari anditaurira chimwe chinhu, kuti Mozisi anga asina kukwana. Mozisi ranga riri tsotsi. Haleluya. Eh. Mwari vanoda kuita chinhu chitsva. Akadaro nezuro akati, I'm doing a new thing. Vanetsana naMozisi Mwari. Mozisi anodanwa naMwari kunzi uya uite basa rangu. Ndanzwa kuchema kwevana vangu. Ndoda kuti vanunurwe vana vangu. Hallelujah. But I don't know along the way what happens. Anotanga akazvininipisa Mozisi. Anotanga achitotaura kuti Mwari handina kufanira kana. Anotanga achitotaura kuti Mwari handigone kutaura. Hallelujah. But kumberi uku Mozisi anotanga kuona chaunga chava kumuteera. Hakuna anofamba kana iye asina kutaura kuti ngatifambe. Hakuna anomhanya kana iye asina kutaura kuti ngatimhanye. Hakuna anogara kana iye asina kuti ngatigare. Haleluya. Mozisi anotanga kumera zenze. Haleluya. Ah, sheti nzwirei ngoni. Anoenda kunotaura naMwari Mozisi. Mozisi achitaura naMwari, Mwari vanofara naye kuti Mozisi ari kuita zvandamutuma. Zvichida Mozisi zvaari kuita zvandamutuma achakwanisa kuzvininipisa oratidza vanhu vangu kuti vakazvininipisa kwandiri ndichavapa kubwinya kwangu. Mozisi anopiwa kubwinya naMwari as an example, asi Mozisi anosvika kuvana vaIsraeri oda kuvachikidzira kuti I am the one who talks to God. Oh, tenzi anokanganwa kuti harisi rake basa iri Mozisi. Mwari dai atibvisira vana Mozisi kwatiri vanofunga kuti basa nderavo, because Mozisi anotanga kufukidza kumeso kwake kuti vana vaIsraeri vasaone kubwinya. Nguva yese ndaipembera ndichiti Mozisi aizvininipisa, ndichiti Mozisi aisada kuvhundutsa vana vaIsraeri. Mozisi aizvifukidza kumeso kuti vana vaIsraeri vasati kubwinya ndekwake. Isu taisaziva kuti kubwinya kuri limited. Mozisi aiziva kuti kubwinya kuri limited nekuti simba rinobva kuna Jehovha, simba haribve kuna Mozisi. Ende Jehovha kana vakakupa, Jehovha vanotora nenguva yavo. Mozisi aiziva kuti Ishe achatora kubwinya. Mozisi akatanga kuzvifukidza. Haleluya. Sorry, ndingokurumidza kuenda pa kuna Exodus chapter 34. Haleluya. Ah, Ishe vanoshamisa. Ishe vanoshamisa. Exodus chapter 34. Ah, tense. Mutiverengere pa verse 35. Chapter 34. Yeah, Exodus chapter 34 pa verse 35. 35. Exodus chapter 34 verse Nekuti Mozisi unokwira zvemugomo. Yes. 35. Vana vaIsraeri vakaona chiso chaMozisi, kuti ganda rechiso chaMozisi raibwinya. Yes. Zvino Mozisi wakadzoserazve chifukidzo pachiso chake kusvikira opinda kundotaura naye. Hallelujah. Moses akatora veil ndobva atanga kuzvifukidza kumeso. Hallelujah. Kubvira ndiri mwana mudiki nguva yese indaiti Moses aiitira vana vaIsraeri kuti vasatye because anga akupenya kumeso. Isu hatina kuziva kuti Moses had selfish reasons. Haleluya. Moses aida kuzvipa umwari hwaasina. Asi Moses nekuziva kuti umwari haana, he lacked humility yekuzobvuma chokwadi kuti handisi Mwari. Saka simba randiinaro iri rinouya richipera. Haleluya. Ko handisi kutaura zvekumusha kwedu ka? Tiri kutaura zviri Bhaibheri. Kana muri kuti tiri kunyeva, handei kuvaKorinte chapter 2. Ndiri kuda kutaura kwevarume vari kumutswa naMwari, varume nemadzimai vari kumutswa naMwari vakuuya takupinda mudispensation yaitaurwa naJehovha kuti ndinoda kumutsirai varume vanotaura chokwadi chinobva kuna Jehovha, varume vanotungamira kereke yangu vasingaite kunge ndeyavo, vasingaite zvinhu zvavo vega, asi vanoita zvinobva kuna Mwari. Haleluya! Achitaura Pauro, Pauro akatsanangura akati ndiri kukupai chokwadi Chokwadi chandakukupai manje handisi kukupai chokwadi sechaMozisi aikutsotsai. Ini ndoda kuudzai chokwadi chaicho. Handei paVaKorinto yechipiri chapter 3. Vakorinto yechipiri. Yes. Second Corinthians. Yes. Eh, pakati rebei mbichana. Ndiri kumboti ndamboda kuti tiite verse 1 but ndiri kuona kuti pamwe tikaita chapter kana ndimbozoverenga chapter yacho moinzwisisa kuti ari kuti chii. Hallelujah. Oh, praise the Lord. Verenga yese. Eh, ngatimboitai verse 13 because ndiri kuona kuti nguva yedu inogona kupera tikaita chapter yese but ndichatsanangura. Verse 13. Verse 13 chapter 3 inoreva iyoyo kuti risingaiti tisingaiti saMozisi waiisa chifukidziro pachiso chake kuti vana vaIsraeri varege kutarisisa kuoma kwezvinopfuura. Amen. Hallelujah. Pauro akutaura manje kuti aiwa imimi maivharwa naMozisi. Mozisi aisa chifukidziro mukafunga kuti ari kuitira imimi but Mozisi aifukidzira asingadi kuti muzoziva kuti kugwinya kwacho kuchapera. Haleluya. Saka imai izombofamba muchiti Mozisi anogwinya. Mozisi anogwinya. Ima mukuziva kuti kugwinya pamwe kwatopera last week. Mozisi anogwinya. Mozisi anogwinya kubvira kwakapera last month. Mozisi ane 2 years asingagwinye. Asi mungoti Mozisi anogwinya. Nekuti makavharidzirwa nechifukidziro. Haleluya. The time has come kuti vhangeri riparidzwe nemutoo chaiwo. Aiwa nevanhu vanoda kuita take advantage of vana vevamwe. Haleluya. Asi vanokuridzira zita raJehovha. Haleluya. Hey, zvakaoma izvi. Zvakaoma hazvitaurike mhani. Zvakaoma zvekuteera Mwari. Nekuti Mwari anokutuma kutaura chinhu chakaoma. Mwari anokutuma kutaura chinhu chakaoma. Ndataurirwa makuseni ndikanzi vana vangu kana vakuda kunzwa vhangeri uchavaudza chakati nechakati nechakati. Ha, ndaomerwa. Haleluya. Mudzimai anoita kunge anokutarisa kuti ah, ko hamuchada kugeza here? Ko muri kuita sei? Ko zvamuri kungononoka nonoka? Haleluya. Ko zvamava kungozvibvisa pane vanhu muri kungoenda kwenyu mega? Chii? Unenge waomerwa. Haleluya. Asi wozoziva kuti harisi rangu. Ah, ko vhangeri racho vakandigumbukira, vagumbukira inine. Ko ndini ndadaro? Haleluya. Tinavo vana Mozisi vedu vatakakura tichiremekedza tikavaita vana Mozisi vakatumwa kutiburitsa kuIjipiti. Asi ana Mozisi havana kutiudza chokwadi kuti kubwinya ndekwaJehovha. Vakatanga kutora kubwinya vakakuita kwavo vega. Haleluya. Eh, manje manje tatina plumber a few minutes ago apinda muno machigadzirisa munda. Ndikamubvunza kuti shamwari unobva kupi? Ozi ndiri kuona iwe hausi wemuno iwe akaseka akati ah ndinobva kuMalawi. Ndobva akutsanangura tsanangura kuti ah anobva kumusha kumwe chete naMeja wani. Akatanga kutaura chidada nekuda kwe kwehama yake kuti tiri vemusha mumwe chete naMeja wani. Major Prophet Bushiri. Ndikati oh okay. Ah zvino Mwari vakunzwira ngoni. Nhasi wawana mukana wekunzwa vhangeri azotiza hake haana kuuya vamene zviri kwaari. Tatida kuti arinzwe vhangeri kuti azonzwisisa kuti ndivana Mozisi vanozviisira chifukidziro chekuti musazive votanga kutora glory inonzi glory ndeyaJehovha voita glory yavo votanga kurumbidzwa ivo votanga kuzviita vakuru ivo. Haleluya. Unotaura neni usina kufugama iwewe. Unotaura neni usina kupfugama, uri uri ani? Unouya kwandiri usina chawakabata. Ungauye kwandiri usina chawakabata iwe. Varipo vanodaro. Haleluya. Vana Hofni nana Phineas. Haleluya. Tikupinda mavari vana Hofni nana Phineas. Ndivo vanga vapiwa chigaro chekutungamira vana vaIsraeri. Kuti vana vaIsraeri kana vakuda kunamata havazivi chinonzi kunamata chii. Saka imimi ndakugadza imimi kuti kana vauya kwamuri movadzidzisa kunamata. Semi vanhu havachatarisira kudenga vachitarisira kwamuri vachikuremekedzai. Hey, munozivana Hofni naPhineas, let me tell you. Hakuna chinhu chakaoma sekuti murume abvumidze mudzimai wake kuti abatwe nemunhu. But unoda kuti munzwisise the level of respect yaipiwa Hofni naPhineas. Hapana pandakamboona muBhaibheri kuchinzi pane murume akaenda kunorova Hofni naPhineas. Asi vaibata madzimai evanhu. Kune varume vanofamba vachizviti men of God. Hallelujah. Vachiremekedzwa nevanhu kunzi ndi man of God. To a point yekuti varume vanomusiya achitora mudzimai wake. Hallelujah. To an extent yekuti munhu anotorerwa mari iri mubhengi yaakashandira 30 days achishanda achiita overtime. But haana simba pamusoro pemari yake. Nekuti man of God vati. Eh, muranda waMwari ataura kuti mari ngaiuye. Haleluya. Takuritaura vhangeri chairo. Haleluya. Eh, hazvisi nyore kutaura zvinhu zvakadai. Zvinhu zvinourayisa izvi. Unourayiwa nekutaura zvinhu zvakadai. Vamwe vanokukanda fight, vamwe nekuroya nekuroya. But vhangeri rinofanira kutaurwa chokwadi. Fungai kuti munhu aifudza mombe yake kubvira ichizvarwa iri diki oirera achiifudza kusvika yakura kuita bhuru yava bhuru kudaro oiendesa kushiro kuti Hofini naFiniyasi zvavo vangochachura vachitora neforoko. Hei! Muri kuzviona here zviri kuitika? Hofni naFinias ndiyo vanhu varipo mazuva ano vachinzi ana man of God, vachiremekedzwa kunzi man of God, man of God. Vana vanodya nemuriwo kumba. Haleluya. Vana vanodya nemavheji, asi man of God havangadye nemavheji. Munhu nekuda kufadza man of God, nekuda kuimpresa man of God, munhu anotora mazimari ese oenda kunopa man of God. Hazvisi kuitirwa Mwari zvinhu izvi, zviri kuitirwa kufadza munhu, zviri kuitirwa mafavors, zviri kuitirwa zvigaro, zviri kuitirwa marelationship, zviri kuitirwa kuzomira nevamwe, zviri kuitirwa. Munoziva kuti vanhu vakapusa zvisingaite. Umwe munhu chaanongoda chete kungoti zita rake ringotaurwa papulpit chete. Zvandinoratidzwa naMwari dzimwe nguva so, mweya waMwari unotaura kuti unoziva kuti mumwe munhu chaanongoda kuti angotaurwa papulpit chete, kuti zita rake rive pedyo nemuparidzi. Muparidzi kana akupa example oti baba Mangosha, wotozvifira izvo thousands and thousands, kuti example kana yauya inongonzi baba Mangosha. Haleluya. Umwe just kuti zvingonzi vapinda mumotikari yangu. Haleluya. Handei kuna Samuel wekutanga chapter 3. Haleluya. Jehovha wakanaka. Jehovha wakanaka. Samuel wekutanga chapter 3. Verse page 260. Tinogona kutangira hedu pa hakana pa verse 1 tinyatsoinzwisisa nyaya yacho yese. Ndine pana ndichida, but ngatitangire hedu pa verse 1. Verse 1. Pana musoro weshoko unoti Jehovha unozviratidza kuna Samuel. Amen. Verse 1. Zvino mwana Samuel waibatira Jehovha pamberi paEri. Asi shoko raJehovha rakanga richinzwika kashoma pamazuva iwayo. Jehovha wakanga asingazviratidzi pachena. Haleluya. Hanzi mazuva iwayo. Hey, remember this is the chosen race. Ndivo vana vanga vapikirwa naMwari kubvira kuna Abrahamu, kuna Isaac, kuna Jacob, kunzi vana vangu ndichafamba navo. gore, vakafamba navo vari rimi remoto every day, every day, papasina kana one second Jehovha vanga vasiri navo. Haleluya! Vakasvika pakunzi huyai mugomo, vachinzwa izwi raJehovha vese. Haleluya! Vanhu ava vainzwa kuna Mwari, ende Mwari aigara navo. But inzwai vhesi iri kutaura kuti mazuva aya angasanzwike Mwari. Haleluya! Eh, zvichida chechi yenyu pamakatanga makatangira pane pakanaka, mukafamba naMwari, muchinyatsoona zveshuwa kuti zviri kufaya, ende muchitoona zveshuwa, muchiimba paya paya kuti ya, uvepo huri pano. Kana muchiparidza muchinyatsonzwa kuti yes, zviriko. Haleluya! Mweya yakaipa ikada kurwisa, imotoseka, muchiziva kuti takachengetedzeka. Haleluya! But hey, yakazosvika nguva, haleluya, yekuti vanga vakutovhunzana kuti, "Ah, unoziva kuti zvaitomboitika kuti ishuwa here? Mwari vaitotaura vachitofamba nesu, zvichinzi kana gore rikasafamba musafambe. Why? Because Mwari ndo vanga vari gore. Zvichinzi kana rimi remoto rikasafamba hamufambe. Why? Because rimi ndiMwari. Ko chii chazoitika? Haleluya! Iyoyo ilesson futi iyo. Unogona kufamba gore risati rafamba sei? Unogozoda kufamba rimi remoto risati rafamba sei? Ko kwamakuenda uko, amai, gore riri kuendawo here? Kwamakuenda, baba, uku rimi remoto riri kuendawo here? Makamuziviswa nani? Makamuziviswa nani kwamakuenda uko? Gore ndokwaraenda here? Kune nzvimbo dzisingasvike gore. Haleluya! Nzvimbo dzakatukwa. Kana waimbogara mugore, onekwa baba vako buda vachienda munzvimbo yakatukwa yekuti gore hariwanikwe kwariri, muchinobvisiswa bhutsu iko. Haleluya! Rimi remoto hariko, asi muri kunyahwaira muchienda. Ee, azopedzisira amasecret, nekuti zvinonyadzisa, zvinonyadzisa. Dai zvaisanyadzisa zvaitwa pachena. Haleluya! Verse 2. Verse 2. Zvino nenguva iyo Eri wakanga awata pasi panzvimbo yake, meso ake zvino akanga oonera madzerere, asingagoni kuona kwazvo. Amen, haleluya! Muri kuona nyaya yacho? Gore hapasisina, rimi remoto hapasisina, kana ngirozi zvadzo hadzichauyi. Haleluya! Vacho wakanzi uyu ndiye anotungamira, mukuru mukuru, muprista mukuru, atongovata pasi. Haleluya! Anga angoswera akangovata here? Hei, muri kuinzwisisa here nyaya iyi? Kuti avhure maziso eri kuti aone, angoona madziereri, haachakwanisa kutaura. Vanhu we kuno, kunyangwe mukauya kwandiri, handichisina chandinoona. Ini muri kutotambisa nguva yenyu. Ko handi vaitofamba kubva kuEfrata vachienda vakatogara pabongoro, vachiti tiri kuenda kuShiro kunoona munhu waMwari? Iyo Eri wacho kana kuvanzwirawo ngoni kuti, "Ii, rwendo rwamunofamba 5 days kuuya kuzondiona kunoku, hakuna chiriko." Haleluya! One week muchifamba kuenda kuna Eri, asi ere haangakuudzei kuti ndakutongoona madzererei? Muri kutoona zviri nani kupfuura ini. Oh, tense. Glory be to God. Dai vana Erikana vaiziva, vaisaenda kokuShiro. Haleluya! Hanzi angakuona madzerere, angakuona madzerere. Ndo veil riya ratambotaura riya riya kuti Mozisi neveil rake akasada kuti vanhu vazive kuti kubwinya kwapera, kwapera kubwinya. Mozisi airamba aine veil. Ko veil munorambireiko muinaro kubwinya pasina? Ko kungotaurawo chokwadi kuti, "Ah, hama dzangu." Ndiri munhu wenyama semi. Ndakangotumwawo basa rekukuyambutsai pagungwa dzvukwa. Ini ndakatopedza changu chijana. Kwatosara manje manje ndichange ndakunzi ndipe kune mwana mwana waNunu. Kuna Joshua uyo anogara achinditeera uyo. Manje manje ndiye wandichatogadza okuendesai. Inini haakugwinya ndichati ndangofana none ndingatonamata kuti mundinamatirewo kuti zvichida Ishe akandiinzwi rangu one pamwe ndingayambukawo nemi Jorodhani. Eh, mweya wepride ngaubude. Dai Ishe vatinzwira ngoni tisabatwe nemweya wepride. Wekunzwisisa kuti the glory belongs to God. The glory belongs to God. Eh, ko kana Jehovha akaregera kutaura neni nhasi ndinogorwadziwa nei? Ndofanira kubvuma chokwadi. Because simba nderavo. Ndototi vanhu vaMwari munoziva Mwari vaimbotaura neni. But mazuva ano eh dai matondibatsirawo neminyengetero. Zvichida pane zvandakafunga zvisirizvo. Zvichida pane zvandakataura zvisirizvo. Zvichida pane zvandakabata zvisirizvo. Zvichida ndakatadza nekusaziva. Eh ndibatsireiwo Ishe vandinzwire ngoni. Zvichida Mwari vachataura kuti ndakunzwira ngoni ndakudzoka kutaura kwauri. Kana zvichida Mwari vachangoti aiwa no it's okay. Chijana chako chapfuura. But pride. Pride. Hallelujah. Ndokusvika pakuzonzi haungayamuke kuenda kuKenani Moses. Because waida kuita too clever. Woda kuti vanhu vafunge kuti iwe ndiwe Mwari. Haleluya. Ehe kako Jehovha vanovanza chiso chavo nekuti vanotaurwa kunzi isu tiri vatadzi kana tikavatarisa tinofa. Handi zvirimo muBhaibheri. Saka iwe Moses wauda kuvanza chiso chako kuvanhu wakuzvita Mwari. Hey! Haleluya. Haungapindi Kenani. Ende manje chinotyisa manje regai ndikuudze. Moses is an example. Uyu kudenga akapinda Moses. Zvino isusu Kenani yedu idenga. Chiregera kuita Moses anozopikirwa kunzi haupindi Kenani. Because Kenani yedu idenga. Unogoita Moses ugovaka machechi, ugovaka mabuilding, ugovhura mabranch, but wonzi Kenani yangu haupindi. Ndiregererewo zvandiri kutaura zvisi zvangu. Ko ndozviitawo seiko kana Mwari ati ndizvitaure? Ndozvidii? Haleluya. Haungapindi Kenani rangu Moses. Chandakutoita ndingangokunzwira tsitsi ndokupa vision yekuti kwakaita sei. Hey. Akasumudzwa Mozisi akaendwa pamusoro pegomo akatanga kuratidzwa kunzi ah, ukoko ndokwandichapa vana vaDhani, ukoko ndokwandichapa vana vaGadhi, e, ukoko ndokwandichapa vana va aiwa Rubheni mukanganwe Rubheni hakuna hakuna chiripo pana Rubheni. Tichatoti pavana vaJosefa vaya vaya Manase naEfremu Iye Josefa wacho tamukwiridzira tikamusvitsa kuna baba wake. Saka vana vake ndivo vakutonzi vava vanin'ina vana Judha. Ndivo vanin'ina vana Bhenji. Saka muchatarisa ndivo kwatichavapa uko. NevaRevhi, vaRevhi tichavapatsanura. Tovati kumwe uko, kumwe uko, kumwe uko. Nekuti ndivo vanenge vari vaprista ka. Ehe, hazviite kuti vanhu vangu vangofamba vasina vaprista. Eh, kana tichiti maprista toti vana Revhi vanenge vari uko ku, ku, kuna kwaBhenji, vaprista vanenge vari uko ku, ku, kwa, kwaGadhi, va, vari kwaZebhuruni, vari kwaNaftari, ehe, ikoko but iwe hakuchakutsike. Wafanana neuya wekunzi uchazviona saungazvidye. Ko zvinobva pakuzoti chiiko kuti unonzi unoda kuti uchazviona saungazvidye? Kwanzi zvinobva pakuzvikudza here? Ah, praise the Lord. Anga akazendama hanzi Mwari ndimambo. Haleluya. Ko hamusi kunzwisisa nyaya yacho here? Kuti murume uyu aizvikudza nekuti mambo vaizendama paari. Praise the Lord. Nguva yedu chete ndiyo yatiperera, tingadai tatoenda kuvhesi racho. Munzwa kuti handisi kunyeba, handisi kutaura zvekwamambo zvopanapa. Hanzi mambo vaizendama paari, ndozvaikonzera kuti azvikudze. Saka nekuzendamirwa namambo ikoko, ndobva ati ah, nyangwe mvura ikanaya, nyangwe ikaita sei, nyangwe tikadorima, tikazosakura, tikadyara, tika ah, zvikaita one day. Eh, ko Mwari ndimamboka. Wamangosho ndotanga kudada nekuti mambo akazenda mapandiri. Ndotanga kuzoona kunge ndiri nani kupfuura vamwe vanhu nekuti mambo akazenda mapandiri. Ndotanga kutaura zvakatarukana. Ndotanga kupesana nekuda kwamwana. Kwanti nyaya iri pachena iyi. Oh, praise the Lord. Iri pachena nyaya iyi. Kuti shoko raMwari rataura kuti nhasi nenguva yepfumbamwe upfu hwebhari iwe wotanga kuti haa ah, zvichiitika kupi koi haa ah, vana mamozha vangaparidze vhangeri iye Mwari asarudza kuti mamozha aparidze ee uchazviona saungazvidyi nenge wakuzongomona achiparidza mamozho asi hapana chauchawana pane zvazviri pane vacharopafadzwa vacharopafadzwa asi hapana chauchawana pazviri vachaponeswa vachaponeswa iwo hapana chauchawana pazviri vanopinda denga vanopinda denga iwo hapana chauchawana pazviri kana kutendeuka vamwe vanotendeuka achiparidza mamozho kudaro. Haleluya. Ndiregerereiwo kana ndichiita senge ndiri kuofenda vamwe kana kuzvikudza. Harisi vhangeri rangu iri. Kwedu kwatakazvarwa kwakusina vhangeri. Hatina kumbobvira tagariswa pasi kunzi ah uchiona mwanangu zvatakuzvara wazvarirwa mumhuri ine vhangeri yekuti kana uchifamba kune vanhu wotaura uchidai wotaura isi taitongofunga woti tangozvarwa woti tangotsvaga vakadzi toita vana Tofambawo tichiita zvatinoita, kana toona vasikana totsvaga vasikana, kana tataona maBMW totanganisana nawo totsvaga mabasa. Ndozvataingofunga, taisaziza ndezvaMwari izvi. Haleluya. Zvino mwana Samueri waibatira Jehovha. Haleluya. Samuel, ko imi hamuna kunzwisisa here kuti Melchizedeki, Melchizedeki aiva muprista waJehovha. Melchizedeki aiva muprista waJehovha. Ainzi aigara ari mambo wekuSalem. Melchizedeki haana kumbozivikanwa birthday rake. Imi muchiti Merry Christmas musi wa 25. Indoziva kuti Melchizedeki haana birthday. Haleluya. Kwaibvunzwa kuti ko ini ko imimi vasekuru ndimi matichemberei because kudhara vanhu vairarama ka vaita ma 950 years vari vapenyu. Sekuru imi mane 950 something. Chimbotiudzai kuti Melchizedek uyu akabata umambo rini? Ah, kana ini ndakazvarwa inini ndakangozvarwa zvichinzi akangobvira aripo. Kana sekuru vasekuru vangu pavakabvunzwawo vakangoti akangobvira aripo. Hakuna anongoziva kuti mai vake kana baba vake ndiani. Anongonzi akagara ari mambo asi muprista futi. Ah, muprista ari mambo. Ha, akambomira sei kumurume uyu? Zvikanzi ndiye ega anokwanisa kupira zvinogamuchirwa kuna Mwari. Ah, munhu rudzikwe iye asi aine nyama yemunhu. Haleluya. Kuratidza kuti Jesu haana kuzvarwa pakazvarwa naMary. Haleluya. Ndikutaura zvakadzika. Vhangeri randikuparidzai harisi remunhu achangobva mukutendeuka, nekuti munhu achangobva mukutendeuka anogona kupesanika nazvo akatadza kuzvinzwisisa. Hongu akazvarwa naMaria, but ndikutaura kuti haana kutangira pakuzvarwa naMaria because Melchizedek anga ariko kudhara. Melchizedek akapiwa chegumi naAbrahamu. Haleluya. Akagara aripo. Akabvira kudhara aripo. Akanzi mambo wekuSalem. Haleluya. Kwanditi zita rekuti Jerusalem rakazobva kuti Salem. Salem zvichireva kuti peace. Saka kana achinzi the prince of peace ndiye kamambo wekuSalem, mambo wekuJerusalem ariye Jesu Kristu. Haleluya. Sei ndiri kutaura izvi? Ko hamusi kuona here kuti Samuel aiparidza Jesu? Imi hamusi kutoona kuti kuuya kwakaita Samuel kuparidza Jesu nekuti Hana anga asingabereki. Haleluya! Akazouya Samuel, Samuel akatanga kubatira Mwari nekuti apa pa ndopananzwa zvichinzi zvino mwana Samuel wakabatira Jehovha pamberi paEri. Haleluya. Eh, saMelchizedeki aibatira Jehovha. Nanhasi anobatira Jehovha. Iko kuroverwa pamuchinjikwa kwacho kubatira Jehovha. Nekuti mukanzwisisa kuti maprista aita sei, muchanzwisisa kuti akatora ropa. Haleluya. Akaenda kunobatira Mwari. Haleluya. Asi apa haana kuenda neropa rehwai, haana kuenda neropa rembudzi, haana kuenda neropa renjiva kana ropa remombe. Akaenda neropa rake iye. Ndobva aenda kutebhenikeri chaiyo iri kudenga. Haleluya. Akaenda kunoisa pamercy seat. Zvirimo muBhaibheri. Nguva ndoiri unotiperera dai tatine zuva rese ndaigona kuvhurirai magwaro acho. Haleluya. Nanhasi kana ruponeso hamuzive here kuti ruponeso rwenyu ndozvinoitika izvozvo nekuti kana mamuvhurira Jehovha kuti Jesu pinda mumwoyo mangu ko munogomuitirei kuti apinde mumwoyo mako? Kuti apindeka semuprista, nekuti mumwoyo mako mune tebhenekeri. Kwamuziva here kuti Mwari havagare mutemberi yakavakwa nemaoko evanhu, asi mutemberi yakavakwa nemaoko aMwari chete. Muviri yedu itemberi yaMwari. Saka Jehovha, kana tichiti Jesu pinda mumwoyo mangu, tiri kuti muprista Melchizedeki apinde abatire Jehovha. Opinda neropa rake, opinda mumesisiti. Ko handi mune ark of the covenant mukati mako? Ko ndozvatinoitira praise and worship ka? Nekuti David akataura kuti, I will enter his courts with thanksgiving in my heart, I will enter his gates with praise. Ko handiti tinotanga nekuimba rumbidzo, ko tozopinda muworship? Takupinda muworship kuti tiswedere kuti iye apinde achibatira Jehovha, achipinda kunosvika kumesisiti kwaanoisa ropa. Kusaziva vhangeri. Ukanzwa munhu akuti, chiiko chamakutiitira ichi, hatina kumbobvira tazvidzidziswa. Ehe, kamuna ko maingozvidzidziswa nani asina mweya wamwari? Handi zviri mubhaibheri, asi zvekwamang'ozvo izvi. Ha, zvemapraise and worship zvamakutiitisa mazuva ano, hatizive kuti zvinobva nekupi. Makuda kuteedzera makereke. No, hatisi kuteedzera makereke, tiri kuteedzera vhangeri raMwari. Haleluya. Ko handiti David aitaura achiimba praise and worship, akapedzisira ati kana zvanyatsosvika pakufaya, paanotaura vhesi iyaya achiti, "Deep calls to deep"? Ivo hauoni here kuti kana yakwidza praise and worship yedu, tinosvika pakubuda misodzi? Deep calls to deep, wanyatsosvika chaipo chaipo. Munhu anopedzisira akuona kusakwana kwake, akuchema kuna Jehovha. Munhu akuona kubwinya kwaJehovha, achirumbidza Mwari wake. Haleluya. Akabatira Jehovha pamberi paye, asi shoko raJehovha rakanga richinzwika kashoma pamazuva iwayo. Jehovha wakanga asingazviratidzi pachena. Such a time like this, Jehovha asazviratidzi pachena, nokuti vanhu nenge mangotaura. Kana mukaona matestimony enyu anenge ari e20 years ago, matestimony enyu anenge ari e10 years ago. Ah, takamboitirwa chakati, ah, takamboitirwa chakati, ah, takamboitirwa. Ko nezuro? Ah, ndobva zvazodai, ndobva zva ko nhasi chechi yedu, ah, chechi yedu misusu takaita chakati nechakati riini? Gore ra1954. Ko nhasi? Angoere anongoona madzere, achingoona madzere, achingoona madzere. Asi Eri wacho futi ane musikanzwa, haaudze vanhu kuti, "Nhai vanhu, muri kuzvitambudzireiko kuramba muchiuya kwandiri?" Haataure pachena, anongoti, "Ah, ndicha ah, alright, ah, tozoona next week. Ah, alright, mina timbonamata. Ah, alright, tombonamata." Ah, vanhu votobata kutenda kuti handi kunamatirwa naEri apa. Eri ari kutoti, "Vanhu ava vanonditambudzireikwa? Vari kutondirwadzisa, kutondiratidza kuti Mwari andisiya." Haleluya. Zvino nenguva iyo Eri akati avata pasi penzvimbo yake, meso ake zvino akanga ona madzere, asingagone kuona kwazvo. Haleluya. Because shoko raMwari rinotaura kuti Jobho aiona chivi chichiri uko. Haleluya. Ko scandal inoitika sei muchechi? How? If you are led by the Holy Spirit of God, Job aiona chivi chiri uko. Harisi shoko raMwari here rinodaro? Ndine munozogadza mamozvo sei kuita mufundisi iye asina kukwana? Job aiona chivi chichiri uko. Haleluya. Toti kusiyana kwemweya here? Kusiyana kwaMwari here? Hazvisi pachena here zvinhu izvi? Scandal haifanire kuitika muchechi, because kana paine vanhu vanoona chaivo, vanofanira kuzviona zvichiri uko. Haleluya. Nekuti Jobho anonzi aiona chivi chichiri uko, ochinzvenga, zvichireva kuti dzimwe nguva ukaona munhu asvika achidhumira, haasi kuona, because dai aiona angadai akanzvenga achiri kure sezvaita Jobho. Haleluya. Nyaya yakatongwa kumatenga kuti Satani akakumbira kuna Mwari, but nekuti Jobho aiona, akaona kukumbirwa kwake Jobho, ndosaka akangwara kuti asataure zvakaipa. Mukadzi waJobho anga asingaoni. Vakati tuka Mwari ufe. Asi nekuti Jobho anga aona kare. Jobho akati ah, pazvinhu zvose zita raJehovha ngarikudzwe. Amen. Haleluya. Amen. Tiende pavhesi 3. Sorry zvenyu kutorera nguva vanhu vaMwari. Haleluya. Vhesi 3. Vhesi 3. Mwenje waMwari usati wadzimwa naSamueri akanga avata pasi patemberi yaJehovha. Pakange pane areka yaMwari. Haleluya. Mwenje waMwari usati wadzimwa. Haleluya. Remember kune vhesi yakapiwa kuna naAroni. Handiti Mozisi akanzi gadza Aroni. Wotora nevana vaAroni. Vana vaAroni ndobva vaitwa maprista. Ndobva kwakugadzwa chi mwenje. Mwenje iwoyo wasingadzime iwoyo. Haleluya. Ko hamusi kuona here kuti mweya mutsvene waMwari, mweya mutsvene waMwari haudzimi. Kana ukaona wakudzima, there's a problem. There is a problem. Ko mwenje unogodzima sei? Ko muna Revelations hamuone here Johani achitaura ndakamuona akabata mwenje muruoko rwake mwenje minomwe ichipfuta imi hamuzivi here kuti Holy Spirit manifest in sevenfold the spirit of God pamwe panonyorwa kunzi the seven spirits of God pamwe ponzi the spirit of God but it's still the Holy Spirit ndosaka tichiti seven is a holy number because God is seven paHoly Spirit ipapo Haleluya. Zvinhu zvemweya hazvinzwisisike. Umwe anobvunza kuti zvinorevei? Anotadza kuzvinzwisisa kuti ko 7 inogoita 1 sei? Ko 3 inogoita 1 sei? Vanogoita baba mwana nemweya sei? Eh, uchazvinzwisisa kana tasvika kudenga. Ukaitwa nyasha, ukanzwirwa ngoni, Mwari vanoita kuti uzvinzwisise uchiri pano pasi. Amen. Haleluya. Eh, vanenge vachienda kuchechi but mwenje wadzima kare. Wadzima mwenje. Ko unogodzima sei iwo mwenje wainzi haufaniri kudzima? Mwenje wainzi haufaniri kudzima. Wazodzimwa sei? Haleluya. Amen. But nekuti vanhu vanoona madzerere havasi kutiona kuti mwenje wadzimwa. Hakuna kana anombovhunza futi. Zvinhu zvacho kunakidza kwazvinenge. Hakuna kana hwani munhu anombovhunza. Kuti ko nhai vaeri zvamangoswera makangorara wani. Ndizvo here zvamaifanira kuita vaeri? Haleluya. Amen. Ko nhai vaeri, Hofini naFiniyasi zvavari kuita nemadzimai evanhu hamusi kuzvionawo here? Vaeri vakangozvambarara kurara. Ko nhai vaeri, ko madii mangoti henyu ii zvandiremera. Ko vaeri, pandiri kuuya kwamuri ndichiti ndauya, ndototwasanudza ruoko rwangu kuti ndikukwazisei, hamusimudzirwe henyu kuti mundikwazisewo wani. Hamuonewo here ruoko rwangu vaeri? Haleluya. Ko mwenje zvawakudzimwa hakuna anoonawo here? Ko handiti dai here aiona aikadai akaona kuti kamufana kari kuenda kunorara musingararwe. Ko handiti mainzi munopindwa kamwe chete pagore? Kubvira kuna Aroni kuna Mozisi chaiko kwainzi munopindwa kamwe chete pagore. Mozisi chaiye akatoudzwa kuti muno umu munopindwa kamwe chete pagore muno. Anopinda kamwe chete iyeye akadzoka kechitu gore risati rapera anofa. Haleluya. Amen. Akadzoka gore risati rapera anofa munhu uyu. Uye ndiye ega chete anofanira kupinda nekuti ndiye wandinenge ndati mutsvene. Kukapinda ari mumwe munhu anofa. Ko vaitadza nei kuzoona kuti kamufana aka kari kupinda everyday kachirarapo? Samuel kaitoti ndo bedroom. Haleluya. Amen. Hanzi mwenje usati wadzima. Samuel akanga avata pasi patemberi yaJehovha pakanga paine areka yaMwari. Haleluya. Jehovha ari kudana zvavo Samuel. Jehovha ari kudana zvavo Samuel. Haleluya. Samuel ari kunzwa izwi raJehovha. Asi kuri kunzi manguva iyoyo Mwari vanga vasanzwike nevanhu. Haleluya. Yanga dzangowo nyaya dzekutaura takayambuka gungwa dzvuku tikayambuka Jorodhani kana mukaona matombo aya zvoreva takayambuka Jorodhani. Ah, isusu musatidherere isusu hatidhererwe isusu vana Faro vanoda kutirwisa vakanyura vese ava vakanyura ende ukada kutiteera isusu unonyura hey, chichi dzangowo nyaya dzengano dzako kudhara. But Samuel ainzwa izwi raMwari. Zvine chirevo izvozvo. Haleluya. Tiende verse 4 ne5. 4 Jehovha akadana Samueri, iye akati, Ndiri pano hangu. 5 Akamhanyira kuna Eri akati, Ndiri pano hangu, nokuti mandidana. Eri akati, Handina kukudana, chivata hakozve. Iye akandovatazve. 6 Amen. Eh, zvinoitikawo nehudiki hwako. Nehudiki hwako. Usati waziva. Ukadanwa naJehovha unofarisa. Uenda kuna Eri. Tense. Rumbidzwai Jehovha. Hey! Ko ndokurerwa kwatakaitwa ka? Ko takakura tichizikanwa ka? Kunzi mwanangu, uchiona vaera ava, dai usina kuzvarwa iwewe. Vaera ava ndo vakatondiropafadza kuti iwe uvepo. Unofanira kupota uchipolisha bhutsu dzavo. Vaeri ivava uchivaona kudai, ndo vakapa chiropafadzo chekuti uzozvarwa. Ah, tenzi. Hey! Vaeri vava vakati vanoda chavada chese vaitire. Hey, because vaeri ukaona vaeri waona Mwari. No representation of God. Teedzera zvese zvavanenge vakuudza. Hallelujah. Amen. Eh, nehudiki nekusaziva. Samero adanwa naMwari. Anomhanya kuna Eri. Umhanya kunoudza Eri. Haleluya. But honai manje zvinoita vana Eri, vana Mozisi vaya vataitaura vakafukidza chifukidzo vasingade kuzikanwa kuti kubwinya kwapera. Vanoti instead yekuti wadanwa naMwari watidzokera unovata. Haleluya. Hey, mwana adanwa naMwari kawo. Ko haisi nguva yekupembera here? Ko haisi nguva yekutoti ngatichitotanga basa? Kana kuti tofara kuti mwana adanwa naMwari uyu? Haleluya. Ha, nhasi hakurarwe. Wadanwa naMwari. Ngatichitonzwa kuti matenga ari kuti kudii. Eh, taura tinzwe Samuel. Asi Samuel anonzi enda unorara. Ah, tense. Zvichida atoudzwa kunzi uri kungorota. Haa, hazviitike zvauri kutaura izvi. Isu tinoziva kuti mazuva ano Jehovha vachataura. Ende kana vachitaura vanouya kwandiri ini neri. Hallelujah. Amen. Ah, praise the Lord. Verse 6. Verse 6. Ipapo Jehovha akapamhazve kudana akati, Samueri, Samueri. Akamuka akaenda kuna Eri akati, Ndiri pano hangu, nokuti mandidana. Akapindura akati, Handina kukudana, mwanangu, chivata hakozve. Amen. Hallelujah. Amen. Hey, nekupusa nehudiki Samuel zvichida nekuda kufadza vakuru anomhanya anoti e ndanzwa izwi ndadanwa. Eri anotaura ati inini ndini ndinorana chechi, maaffairs echechi ese anoenda through me, ini handina kukudana, enda kunovata. Haleluya. Ko unogozotanga kutaura zvaunoda zvewako wega iwewe sei? Unogozotanga kuimba chaiko, ndini ndinokuudza kuti imba chakati, ndini Erika. Unogoda kuzoita zvemutowo wako wega sei? But Eri haasi kuona kuti ari kuda kudzorera mwana pasi pemazerere anoona. Haleluya. Amen. Onzi dzokera unovata. Haleluya. Samueri, chimwe chinhu chaifanira kunzwisisika naSamueri ndechekuti kune munhu anogadzwa nemunhu, kune munhu anogadzwa naMwari. Mistake inoitika kazhinji, munhu akagadzwa naMwari nekupusa nekuti tiri munyama. Takadzidziswa zvinhu zvemunyama. We want to be accepted nenyama. Womhanya kuna Eri kuti Eri ndiye accept. Iye haazive kuti Mwari mukuru kuna Eri. This is the problem with the church today. People don't understand that God is bigger than the leader. God is bigger than the pastor. God is bigger, bigger than the deacon. God is bigger than the elder. God is bigger than the usher. God is bigger than imene isazita rechero wafunga. Tichiri mushungu rekuda kuaccept. Ko ukasaacceptwa nevanhu, Mwari akuaccepta. Is that not enough? Haleluya. Ko iwe Hana unogoda kuita vana vakawanda saPenina sei? Ko ini murume wako Erikana, am I not enough for you? Amen. Ko handiti chakakosha ndini kuti iye Penina auye pamba panapa ndini kuti aite vana ivavo ndini. Saka iwewe unogoda kuzoti sei usina kuita vana vakawanda sei? Handiti ari kukuda pano ndini kuti pamba panzi pamba paErikana ndini Erikana wacho. Haleluya. Amen. Samuel akaramba achidzokera kuna Eri, achidzokera kuna Eri, achinzi enda unovata, achidzokera kuna Eri, enda unovata. Asi ngaavongwe Eri. Ndinoti pana vanhu vaMwari vese, Eri is one of the men of God vandinoremekedza zvikuru nekuti Eri akakwanisa kuita mwoyo wekuzvininipisa. Tinozonzwa pavhesi mavhesi maviri anoteera. Tiverengerei. Verse 7. Asi Samueri wakanga achigere kuziva Jehovha. Amen. Uye shoko raJehovha rakanga richigere kumuziviswa. 8. Zvino Jehovha akapamhazve kudana Samueri lwechitatu. Iye akamuka, akaenda kuna Eri akati, Ndiri pano hangu, nokuti mandidana. Ipapo Eri akaziva kuti ndiJehovha wakadana mwana. 9. Saka Eri akati kuna Samueri, Chindowata hako. Zvino kana iye okudana, uti, Taurai henyu Jehovha, nokuti muranda wenyu unonzwa. Naizvozvo Samueri akaenda akandowata panzvimbo yake. Amen. Haleluya. Amen. Hanzi Samueri akaramba achienda kuna Eri. Asi Eri akazoziva kuti oh no, mfana uyu zviri kuitika paari uyu uyu. Pane zviri kuitika. Eri haana kuziva kuti mfana anogara achirara pasi peareka. Anga asingatozvizivi izvozvo. Amene kuti pamwe aifunga kuti mfana anorara kupi. Eh, imhosva imwe iri kuvatungamiri iyoyo. Unoita kuda kuda kuita mutungamiri, but vanhu vaunotungamira haune hanya navo. Hautozivi kuti vanorara pai. Hauzivi kuti chii chinovawana. Hauzivi kuti chii chavari kunzwa. You don't know what they are going through, but chaunoda hukuru hwekuvatonga chete. Haleluya. Zvichida dai Eri anga aine hanya akamboda kunzwisisa kuti ko mfana anorarepi uyu. Vana Hofini naFiniyasi makamuvakira tende here mfana? Vaizonzwa kuti ah, anopota achirara pasi peareka. Ah, paya paya panonzi hapapindwe kaviri pagore. Ane masvondo mangani achirarapo. Ah, anopota achikuenda kwatinoti hakuendeki. Ah, saka pamwe Jehovha anomuda mfana uyu. Haleluya. Eh, asi zvakamirira kuti kudai kuti izwi raJehovha ritozotaura kuzoanaunza kuzonzwa zvaanotaura iye Samuel votozoona kuti ah no izvi izvi ka izvi this can only be God. Haleluya. Ndobva Eri ati aiwa kana zvadaro nekuti Samuel anga asati aziva chokwadi ka eh tinorerwa nedzimwe nzira tisati taziva chokwadi because they tell you the truth vanondiuraya ngavandiuraya vanondisunga ngavandisunge hakuna munhu anoziva Mwari from start to finish hakuna Call whoever akakudzidzisa vhangeri raMwari kana muchida ngauya mira apa nimubvunze. Hakuna man of God or woman of God anoziva Mwari from start to finish. Our God is a God of revelation. He reveals what he decides to reveal. He shows you what he decides to show you. Zvino kana Mwari akuratidza zvaakuratidza, chiregera kuzoita mistake yekuudza vanhu kuti chausina kuratidzwa hachisi china Mwari. Ndozviri kuuraya vhangeri mazuva ano. Mwari akada kuratidza vana vaIsraeri, akavaratidza moto, akavaratidza eh, rinonzi chiiko gore. Yes, ndo izwi randandiri kushaya, ndiri kufunga cloud but ndandida kutaura nechishona gore. Vana vaIsraeri vakaziva kuti ndo Mwari kubvira nemitemo inogumi, vakabva vavharika pfungwa. Kuvakonesa kwakaramba because vanga voti kana zvisiri zvaMozisi hazvina Mwari, kana zvisiri namutemo inogumi hazvina Mwari. Musavharike kuna Mwari kudaro, musavharike kuna Mwari kudaro. Taimba panapa tikaimba tikati uyai serimi remoto, uyai senjiva yedenga, uyai. Ko hamusi kunzwa here kuti zvikutotaura kuti Mwari vanogona kuuya nenzira dzakasiyana siyana? Kune imwe vhesi inotaura kuti Mweya Mutsvene wakauya kuna Maria iri ngirozi Gabriel. Ko hamusi kuona pachena here? This is the manifestation of God. He chooses to manifest in the way he wants. Ko Abrahamu paanonzi akavhakachirwa naMwari, hamuone here kuti pakaita manifestation yevarume vakauya kuna Abrahamu but vari Mwari? Haleluya. Saka Abrahamu achati kana vasiri varume ava asi Mwari here? Ko handiti ndo vakazotaura kuti uchava naIsaac vaakapa lakto mumba make vakazomuropafadza ndimwari iye. Haleluya. So what I am trying to say is, hongu Mwari wamuziva, hongu Mwari wamuwana, hongu Mwari afamba newe, but zvichida Mwari anoda kuratidza another dimension of God. Chenjera kurasa Mwari uchiti izvi hatizvizive izvi, izvi hatina mbobvira tazvidzidziswa izvi, vana baba vedu havana mbobvira vanamata vachidai so. Haleluya. Ndozvakakonzera kuti varase Jesu, nekuti vaiti madzibaba edu haana mbobvira adai so. Mukadzi uye akataura kuti isusu toziva kuti kunamata kuuya patsime rakacherwa nababa wedu Jakobho. Haleluya. Asi Jesu aida kumusunungura kuti aiwa, tsime iri harikusiriko kunamata, nekuti inini ndogona kupa imwe mvura futi. Haleluya. Ende zvekurwisana zvenyu kuti imi munoti Samaria kana Jerusarema kana chii, ndoda kutokusunungurai. Haleluya. Chinhu chakanaka kubatana nevamwe kuenda kunamata. Ndoda kuti munzwisise zvandiri kutaura because zvinogona kubuda nenzira isiriyo. Chinhu chakanaka kubatana nevamwe. Kunodanidzirwa kana convention kunzi huyai kuconvention kuMount Zion. Chinhu chakanaka stereki. But vamwe venyu vakutofunga kuti vaita chivi vakatadza kuenda kuMount Zion. Pana kusunungurwa naJesu ipa. Haleluya. Amen. Saka zvakaitika panapa ndezvekuti Eri akazvininipisa akabvuma kuti Samueri zvichida adanwa naMwari, ndobva apedzisira ati, Nhai Samueri, saka Mwari uyu kana ataura newe ari kukuudza kuti kudii? Haleluya. To save our time toenda kumberi uko, muchazoona mavhesi ari kumberi kuti akatozopedzisira atozoudzwa futi zvandakotaura pekutanga paya paya kuti Mwari anogona kupa meseji yakaoma yekuti chiudza vanhu vangu chakati. Ee, akapedzisira amuudza Eri kuti asori Eri shamwari, zvandaudzwa naMwari zvacho ka zvinorema, but hey, ndiMwari. Varitotaura kuti kana iwewe wacho Mwari havachitorina basa newe, vakutoda kutokupfuudza izvozvi so iwe nevana vako mese. Mwari vatotaura kuti kabatiro kamamuchiita kese akanga ari mahumbwe, Mwari havachakutoda, vatoneta nemi. Ndosaka vanga vachiona madzerere, ndosaka Mwari vasataure because imimi zvamamuri kuita kafambiro kamuri kuita kese aka kana Mwari mukati. Mwari vakutotanga chinhu chinyowani. Iwe hauna, you are not fit kugadza King David. Haleluya. Ndo pana ndichitaura paya paya ndikati Samuel is a representation of Jesus Christ. Hallelujah. Because Samuel, he was a judge, he was a king, he was a priest. Hallelujah. Amen. He was a priest. Samuel aipinda mutebhenekeri, aipira chipiriso kuna Mwari. Hallelujah. Ari priest kudaro, ndiye aibata umambo hweIsraeri. Hallelujah. Kana muchiti ndiri kunyeba kuti Samueri akabata umambo, regai ndikutsanangurirei. Ko handiti vanhu veIsraeri pavakazoti vari kuda kuti vatongwe naSauro, Samueri haana kuchema here kuti atorerwa umambo naSauro? Mwari vakazomunyaradza vakati havana kuramba iwewe, varamba inini. Zvichireva kuti Samueri anga ari mambo. Zvakangovanzika chete hazvinzwisisika. Zvinoda vane mweya waMwari kuti vazvinzwisise. Zvichireva kuti Ishe Jesu Kristu kana vachisvika, vanosvika vachireplacer murayiro, vachireplacer zvinhu zvanga zvakakanganisika, nekuti shoko rinotaura kuti kana chakakwana chasvika, chisakakwana chinofanira kusuduruka. Haleluya. Hei, akati chinyiko chawaudzwa naJehovha, usandivanzira hako chinhu icho. Mwari ngaakuro, Mwari ngaakurove arambe chidaro, arambe achidaro kana ukandivanzira chinhu chimwe, chinhu chimwe pazvinhu zvose zvaakuudza. Ipapo Samueri akamurondedzera zvose, haana kumuvanzira kana chinhu chimwe. Eri akati, NdiJehovha, ngaaite hake sezvaanoda. Samueri akakura, Jehovha akava naye, haana kutendera kuti rimwe remashoko ake riwire pasi. Haleluya! E, inini nekutenda kwangu ndinovimba kuti Eri akaenda kudenga because ini mashoko ekutendeuka aya. Eri akati, iwe usandivanzire, ndiudze zvawaudzwa naMwari. Vakaropafadzwa vanhu vanoti kana waudzwa naMwari vati tiudze, usatiitire ice cream, usatiitire yogurt, usatiitire zvinotapira, tiudze chokwadi sezvachiri, usavanze kana chinhu one. Unenge wasunungura munhu waMwari, because munhu waMwari anopinda mumhosva yekutoti ei, ndozvitaura seiko zvinhu izvi, ndovaudza seiko vanhu ava, zvichida zvichavarwadza, zvinozogamuchirika here? Akasunungura Samueri kuti ataure chokwadi, ende Mwari haana kuzombotendera kuti any word yaSamueri iwire pasi. Handei kuchapter 17. Haleluya. Eh, tinogona kutanga hedu pa verse 1 tongoti tatatatatata tichikurumidzira nguva yedu. Sorry henyu zvakawanda zvandaudzwa. Samuel, Samuel 1 chapter 17. Yes. David unouraya Goriath. Yes. Verse 1. Zvino vaFiristia vakakoka hondo dzavo kuzorwa. Yes. Vakaungana pasoko raiva raJudha. Vakavaka misasa yavo pakati peSoko neAzeka paEfes-Dan. Eh, vakavaka makereke avo, machechi aya. Zvakafanana nemiwo makavaka machechi enyu, munopindira machechi enyu. Enderai mberi. Sauro navarume vaIsraeri vakaunganawo. Vakavaka misasa yavo pamupata weEra. Eh, Sauro mutungamiri wevaIsraeri. Machechi wayo vanhu vane vatungamiri vavo vachivaka machechi vachiita kunamata kwavo. Eh, handei mberi. Vakagadzira hondo kuzorwa navaFiristia. Eh, because makereke ari kufanirwa kurwa hondo nevavengi naSatani nezvivi. Handei mberi. 3 VaFiristia vakanga vamire pagomo kuno rumwe rutivi. Ndokuti vari kudark side. Ehe. NavaIsraeri vakanga vamire pagomo Kuchiedza. kuno rumwe rutivi. Yes. Mupata wakanga uri pakati pavo. Yes. 4 Haleluya. Ndimbokumisa ipapo, sorry. Tikuedza kuda kuti timboti tichimbokurumidza zvakawandisa. Handizive kana tikakwanisa kuzvipedza zvese nhasi. But muri kuinzwisa nyaya yacho. Ava vavaka machechi awa. Avo woye zvino izvi tinoziva kana nesatanism. Avo pane machechi of satanism. Nemachechi akasiyana siyana, mamwe acho hanzi church of satanism, but hayi machechi adiabolosi. Eh, vamwe vanonamata vanoenda pane tine vamwe vatinoziva vane chechi yavo yekuLimpopo. Vanopota vachienda ikoko. Kune gomo ravo ravakasarudzira ikoko. Havanamate Mwari vanhu ivavo. Haleluya. Asi mukavatarisa vanoita kunge vanonamata Mwari. Naiwo mamachechi mamwe akawanda, mamwe anonzi ana Universal, mamwe anonzi anani, machechi akasiyana siyana mazita. But shoko raMwari riri kutaura pachena, handi muri kungozvinzwisisawo. Zviri kungotsanangurika kuti avakavaka machechi avo, avakavaka machechi avo, ava vakati tiri kuvaka chechi, tiri kuda kurwisana nechivi, ava vakati tiri kuda kurwisana nemweya yakaipa, mweya yakaipa ikati hoo, muda kurwisana, isu takuuya kuzorwisana nemi. Haleluya. Eh, handei mberi. 3 VaFiristia vakanga vamire pagomo kuno rimwe rutivi, navaIsraeri vakanga vamire pagomo kuno rimwe rutivi. Mupata wakanga uri pakati pavo. Eh, pakambotanga paine distance sekutanga kwakaita makereke. Makereke anotanga ari right, handiti? Anotanga ari right, kusina problem, vanhu vachinyatsonamata Mwari mumweya nemuzvokwadi. But verse 4, honai problem yazoitika manje. Zvino kumisasa yevaFiristia kwakabuda mhare yainzi Goriati weGati. Kureba kwake kwakanga kuno makubiti 6 uye napanosvika mimwe 5. Wakanga ane ngoni Ngowani. Ngowani yendarira pamusoro wake uye wakanga akafuka nguo dzokurwa dzamabape dzamapape endarira. Endarira. Nguo dzokurwa dzamapape endarira dzakasvika mashekeri ane 5,000 zvendarira pakurema kwadzo. Haleluya! Iyi nyaya iri kutaurwa iyi, oh, praise the Lord. Holy Spirit, nyaya iyi kai handina kumboitsanangurwa kusvika pakutsanangurwa kwandakuitwa iye zvino izvi ndichitonzwa nemi. Hanzi pakazobuda akabuda kubva kuchii? Handichamboti pakuine mukaha. Haleluya! Papaine mukaha, vatsvene vari uku, vakaipa vari uku, asi kuvakaipa kwakazobuda akabuda ainzi anga aine umhare. Haleluya! Because madhimoni akambotanga achitya makereke enyu, handiti? But vakazobuda vainzi vane umhare iko, vakauya vakasikonopinda mumakereke enyu. Haleluya! Nekuti ivo vanga vakapfekawo nhumbi dzekurwa. Ko handi Pauro anotaura kuti pfekai nhumbi dzekurwa here? Oh, praise the Lord. But manje chionai difference. Nhumbi dzekurwa, uyu ari kunzi anga akapfeka chii? Anga akapfeka brass. For our God is a consuming fire and our God is a purifier. Purifier wedu anopurifier gold. Kana kuna Revelations kunotaurwa kuti tichabuda takachena segold. But uyu manje haasi gold, uyu ibrass. Asisi pachena here izvi? Goliath anouya aine umhari, but iye manje akapfeka, pakanzi put on the whole armor of God, anopfekawo whole armor yake, but isiri of God. Kune vakapusa vasina kuona, vanoona madzerere saEri, vanoona armor vagoti, "Maiwe, murume ane umhare uyu." Vagoona kuti gold iri pamusoro pake, ari kubwinya, ari kupenya saMozisi. Ko hamusi kuona here kuti ibrass? Hamuone here kuti Goliath akapfeka brass? Iko kupusa kwacho. Brass haina simba, brass haisi gold. But nekuti muri kuona madzerere, moti murume ane umhare uyu. Opedzisira hande pamberi, tione achipiwa pulpit. Praise the Lord. Dzokurwa namapape endarira dzakasvika mashekeri ane 5,000 zvendarira pakurema kwazvo. 6 Wakanga ane zvidzitiro zvamakumbo zvendarira nemharo yendarira pakati pemafudzi ake. 7 Rwiriko rwepfumo rake rwakanga rwakafanana nedanda remuruki romuruki, nechese yepfumo rake yakasvika mashekeri ana 600 amatare pakurema kwako, uye makubiti wenhoo yake waifamba mberi kwake. Muri kumunzwa here murume uyu? Ende anonzi ane pfumo. Ko handiti kana Pauro achitaura anoti anotaura nezvepfumo? Ko handiti anenge achiti the shield of faith inovhara chii? Handi inovhara pfumo, tumapfumo twadhiabhorosi, tumapfumo twakaipa? Uyu Gorayati muri chimuti mhara, momupa pulpit, achienda papulpit akabata pfumo, pfumo rekukanda kuvatsvene. Praise the Lord. Izvi zvinongobva chete kumweya waMwari izvi, hakuna kwamunozvinzwa. Only the Holy Spirit of God. Ende vabva vatotaurwa futi nhamba yacho ina 6. Ameno kuti ndini ndini ndazvinzwa ndega here? Hapana pana papanzwa. Matanhatu, tanhatu handiti ndo 6. Eh, number yechikara. Hey! Praise the Lord. Taitirwa zvakanaka nhasi mani. Nandinamboziva kuti tichanzwa zvinhu zvakadai so. Ha! Hanzi nepfumo kuti atange kunyatsosvika pedyo kuti abaye vatsvene nepfumo. Hande pamberi toda kunzwa achipiwa pulpit Goliath. Kutangira pa pa 7. Ehe. Ririko repfumo rake rakanga rakafanana nedanda romuruki. Nechese yepfumo yake rakasvika mashekeri ana 600 amatare pakurema kwayo. Uye mubati wenhoo yake waifamba mberi kwake. Akamira akadanidzira kuhondo dzavaIsraeri akati kwavari, Mabudireiko muchigadzira hondo yenyu? Ini handizi muFiristia, nemi varanda vaSauro here? Imi muzvitsaurire murume aburukirewo uno kwandiri. Kana akagona kurwa neni andiuraya, isu tichava varanda wenyu. Asi kana imi ndikamukunda ndikamuuraya, imi muchava varanda wedu, muchatibatira. MuFiristia akati, Nhasi ndinoshoora hondo dzavaIsraeri. Ndipei munhu tirwe. Haleluya. Apa handiti ndambotaura kuti hondo idzi tatiti machechi. Handiti tataura kuti vavaka machechi awo. Ko handiti apa pa uyu apiwa pulpit manje amuchechi manje. Hamusi kuona here kuti yato take over here? Haleluya. Ko handiti yato take over here? Yeuyu nemapfumo ake akutotanga kutoparidza papulpit. Akutotanga kutotaura kuti vhangeri renyu harina simba imimi. Zvese zvamakadzidziswa ndezvekunyeba. Hakuna chini tiri vanhu venyama isusu. Ko tiri vanhu venyama hazviitike izvi. Zvamaitaurirwa zviya zviya ndezvekunyeba. Hazviitike hazvigoneke izvi. Siyanai nazvo izvozvo izvi. Taakuita zvinhu zvitsva. Ngatiite covenant itsva. Ngatiite covenant itsva. Haleluya. Asi covenant yacho chinoshamisa haiitwe naMwari. Inoitwa nevanhu. Nepapa makambonzwa shoko raMwari richiita itai covenant pavanhu. Haleluya. Amen. Muri kuona kwazvinoenda zvinhu zvacho. Zvese hakuna, there is nothing new under the sun. Shoko raMwari rakakavha zvinhu zvese. Kusangoziva chete isecret yaMwari yaakazviitira kuti imimi musatize Mwari. Kana muchida kuzvinzwa munotofanira kutotsvaga nemweya waMwari kuti akutsanangurirei. Haleluya. Taigara tichizviverenga zvinhu izvi. Taimbozviziva here kuti ndozvazvinoreva? Haleluya. Kwakutotanga kutotaura kuti saka takutongai. Matova varanda vedu. From today onwards, zvatinotaura ndozvamuchaita. Maprogramu enyu ndisi akutanga kutaura kuti anofamba sei. Haleluya. Hakuna chichaitika tisina kuchitendera isusu. Zvese zvinoendeka nekuda kwedu. Kana tikati tachiita hachiite. From now on ndisi takugadza. From now on ndisi takuti ichi chakashoreka. From now on ndisi takuti ichi ngachirumbidzwe. From now on takutaura kuti ichi hatichide ichi. Hazvisi pachena here izvi? Haleluya. Ndambotaura ndikati zvakaoma kuparidzira vanhu vaMwari. Asi izvi. Haleluya. Eh, because kana rauya vhangeri racho unofanira kutaura. Eh, kana ndiri kukanganisirai mundiregererewo. But ndine wandinotya. Ndine wandinotya. Ane maziso anopenya semurazvo wemoto. Iyeye manje haaite saMozisi. Haleluya. Iriko vhesi kana muchida tiende kwairi. Inotaura kuti iye manje haaise veil. Haleluya. Because anoziva kuti kwake kubwinya. Haatyire kuti kuchafedha. Katakura akati wei. Ndotora iwe Peter. Eh, iwe James na John huyai kuno. Ndoda kuratidzai kuti ndandipfeke veil. Akabva amumisa kuti Moses wacho pasaidi. Haleluya. Hanzi akapenya chiso chake chikaita sezuva. No need for a veil. Ende futi paakadzokera chiso chake chakadzokera kuita normal handiti? But iye manje kusiyana kwake naMozisi haatye because anoziva kuti ndiye anoita kuti chiso chidzokere kana kuti chipenye anoita zvaanoda and akada kuti chibwinya futi chinobwinya futi because kuna revelation akadzoka chakubwinya futi haleluya ah zvaiva nani kuteerera iye pane kuteerera n'anga pane kuteerera zvitokoloshi pane kuteerera varoyi because varoyi zvichida vanogona kuroya munhu vakatadza kupfudzungura zvavakaroya n'anga inogona kutokuudza kuti shamwari chaicha chandakakupa chaicha hachidzokeke manje nyangwe inini ndikada kuti chidzoke hachiite ndosaka uchiona paipa pandinokupa mushonga wemari ati kuti uite mari ndotoidawo mari yacho but handigoni kuzvipa manje but iye anoita zvaanoda anoita zvaanoda akati mvura cover everything mvura yo cover everything akati mvura and land separate zvoseparate akada kutobva vagoti mvura dzoka futi kuti ndiratidze kuti haisi sanga kana mistake nowapinda mubhoti ovhara nemvura yovhara mvura kwese haleluya after that obva ati separate zvoseparata futi oenda kuna job obva ati iwe job pandakatara muganhu wanga uri kupi nekuti tikaenda kuindian ocean izvozvi izvi ndinokuudzai panogumira mvura ndipapa zambezi inogoti vhuchu igoti vhuchu limpopo igoti vhuchu every day every day every day but haipfuure ipapo mvura because iye akatara muganhu just like my life akatara muganhu kuti mweya yakaipa haipfuura nyange akaedza kuda kuroya nyange akada kuedza kuuraya nyange akada kuedza kudzima nyange akati ane madhimoni nyange akati haana mwari nyange akati chii vakatarirwa muganhu vanhu vanotendeuka chete eh, vachiri kutendeuka nyange zvive zvine mulockdown last week takatendeutsa vamwe mai futi vaiti vanonamata mwari stereki vanhu vatouya mumba mavo iyo vaitoti vanonamata mwari tasvika ipapo titingotaura nyaya kudai so ndobva ndatoona mumwe mukadzi anga aripo kuti uyu mweya yakaipa uyu mweya yakaipa iri kuda kuita zvairi kuita akangogara pasofa kudai vanhu vakafunga ndaakupenga ndobva ndatotanga kutodeclare i am a man of god haleluya i have been sent by god and handitye mweya yakaipa ndiri kuona mweya yakaipa mauri mudzimai iwoyo ndinoirayira mweya yakaipa iyoyo akatanga kumanifesta handinombomubata mudumbu mangu mudumbu mangu akatanga kudzoka akatanga kudzoka tikazomuisa maoko pamusoro nezita rajesu neno zvaanga aita akakaroyiwa akarumwa akatarirwa kunzi agone kupfugama kamuti mabviwa aya anofanira kutanga kupfugama haleluya apedzera kuti ah ndinzirewo kusheni ndipfugama tikati simba iri harisi rangu mm-hmm. shuwa shuwa mukanzwa man of god anotaura kuti ndine simba kutizei mm. ndovadhiabhorosi ndo vana gorayati ivava vanotaura kuti e ndiri murume wemhari ndiri murume ane simba because ane simba chaivo anotaura kuti simba rinobva kuna mwari ende zvinoitika chete kana iye atendera ini kana ndchinamatira munhu ndinotomuudza chokwadi kuti shamwari ini ndega ndikuudze chokwadi ini simba rekuporesa varwere handina simba rekuburitsa mweya yakaipa handina but iye anozviita akatendera right now unopora unotenda here because zvinoda kuti inini nditende kwaari iwe utende kwaari tese tikatenda zvinoitika obati okay ndoisa maoko pamusoro tonamatira munhu opora haleluya ende futi no handatotaura kuti no don't pay me because simba harisi rangu iri dai zvazviri zvangu ee ndaitika ndikushandira basa rangu haleluya firistia akati nhasi ndinoshora hondo dzavaisraeri ndipei munhu tiri ee munovaona ana goliath kana ari papulpit goliath anototanga kutochallenja kuti kana apaine anoda kusimudza musoro ndiani ati pwee mweya wagoliath zvirimo mubhaibheri zvese izvi mweya wamwari unenge uchitinyevera all the time but because tinotiza kune mweya wamwari toda kuita zvenjere toda kuita zvefundo. Toda kutsvaga vane mari, toda kutsvaga vakadzidza, asi zvefundo izvi. Pauro anga akadzidza zvikuru ari Sauro, but haana kwanisa kuzvinzwisisa izvi, haana kwanisa kuzvinzwisisa. Akatozoti atendeuka, akatozoti ava neropa raJesu, ane mweya mutsvene waMwari, ndopaakazotanga kuzarukirwa, akutoziva kutoti ah, saka baba wedu Moze taiuraya vanhu tichiti isusu vari kusvora baba wedu Moze, but Moze rari tsotsi, aitoda kuvhara chipfukidziro kuti vanhu vasazive kuti kubwinya kwake kunopera. Ndosaka ainyorera vanhu tsamba dzekuti eh, unogona kunyora gupuro, wobva waenda panext door wonoroora futi, woita gupuro futi, woenda panext door wonoroora, kupedza raini rese, chero uchipa divorce paper chete. Jesu akataura kuti aiwa, ini handina kumbobvira ndazvidaro. Kwamuzive here kuti ndiri Mwari? Handiti patakati let there be light, ndini ndandiripo pakusika vanhu, ndini ndandiripo. Baba vaitaura naniko pavaiti ngatisike munhu akafanana nemufananidzo wedu? Kwanditi ndini ndaitaura nawo, ndakuchikuudzaika kuti pana Adhamu paya pa takaita sei? Kwanditi takangomuti Adhamu apa, ngatati Eve apo, takaisa vana Eve vangani? Zviri pachena izvi. Hande pavhesi 11. Sorry, time yedu. Hey, zvakawanda zvinhu zvacho. Zvimwe tichatozodimbura. 11. Zvino Sauro navaIsraeri vose vakati vachinzwa mashoko ava omuFiristia, wakavhunduka vakatya kwazvo. Hallelujah. So Goliath amira papulpit, he fills you with fear. He fills you with so much fear that you can't even question. Vhangeri iri kana ndaparidza, kana paine asina kunzwisisa, mune mvumo yekubvunza kuti ah, but paya paya pamati chakati paya paya, ah, ina handina kupanzwisisa. Ah, kuti chingave chokwadi shuwa shuwa kuti Mosi ayambutsa vanhu Red Sea ogovanyebera, ogovafu ogovanyebera kufukidza. Aiwa, ima mufunge here kuti manzwi maita zvisiri izvo? Toonesana. But Goliath fills you with fear. Hakutopindike dhora, Goliath rinotorovesa hana. Anotovhundutsa. Akafona Goliath munotiza foni yacho kutotadza kuti eh, ndoidaira here vakomana? Ndodiiko? Ndakasunga dhuku here? Ndoita seiko? Hallelujah. Filled with fear. But it's taurwa in the kingdom of God is entered by faith. Basa rengotyisa vanhu chete. Hakuna munhu anotaura naMwari. Ndini ndega ndinotaura naMwari. It's a lie. Kana mukandiuraya, ndiuraye. Kana mukandisunga, ndisunge. Because the word of God says in the last days I will pour my spirit upon all flesh. Haleluya. Kwani ndochidzitiro chaMozisi ichocho chekuti muprista chete ndiye aitaura naMwari. Tiripo isu vana Samuel muchiti ndimi mega muprista, isu tinorara pasi peark every day. Kwani tiro vhangeri iro rabva kuna Mwari. Verse 12. Zvino Dhavhidhi wakanga ari mwanakomana womuEfrati. Haleluya. Tisati taenda kumberi, muri kunzwa apa pari kunzi Dhavhidhi anga ari mwanakomana wemuEfrati. Ko Samuel anga ari mwanakomana wemuEfrata futi? Imi hamusi kutoona kuti sezvandataura kuti Samuel anoparidza Jesu, David anoparidza Jesu futi? Enderai henyu pamberi baba. Haleluya. Zvino Dhavhidhi wakanga ari mwanakomana womuEfrati weBhetrehemu, wainzi Jese. Iye wakanga ana vanakomana vasere, asi mumwe uyu asi munhu uyu wakanga ava mutana pamazuva aSauro akwegura pakati pavarume. 13 Vanakomana vatatu vakuru vaJese vakanga vaenda naSauro kundorwa. Zvino mazita avana vake vatatu vakaenda kunorwa akanga ari Eriabhi wedangwe, Tewere Abinadhabhi wechitatu, Shama wechitatu. 14 Dhavhidhi wakanga ari muduku kuna vose vakuru vatatu vakanga vaenda naSauro. Zvino Dhavhidhi waisienda kuna Sauro achidzoka kuzofudza makwai ababa wake paBheterehemu. MuFiristia waiswedera mangwana namadeko akamirapo mazuva ana 40. Zvino Jese akati kuna Dhavhidhi mwanakomana wake, Chindopa mukuru wako efa, efa imwe yezviyo izvi zvakanga zvakakangwa. Haleluya. E, nyaya iyi ndakachida kuti tiinzwe yese but kuitira time yedu tichamhanyira kuvhesi vhesi 38. Why tiri kudaro? Because pane nyaya yakanyanya kukosha yatiri kufanira kubata ipapa. E, maybe ndimbokupai summary yezviri kuitika panapa. Hanzi Jese anga aine vanakomana 7. Haleluya. Saka Dhavhidhi uyu akatumwa kuna vakoma vake vanga vaenda kuhondo. Handiti? Eh, ko isu handiti tiri vana vadiki. Vhangeri rakatangwa nevakuru kai. Eh, ndo vainzi vasoja vanofanira kuenda kunouraya vaFiristia handiti? Ko ndo vaifanira kuuraya naGoriati ka? Goriati anga asingafanirwi kana kutombotaura. Panga pasingatombofanirwa kutonyorwa chapter yekuti kwakaita Goriati because ava vakuru pavakaenda vaifanira kungodimbura musoro waGoriati. Achingoda kubuda mutende yake vaifanira kungouraya. Handiti ihondo here? Ko haisi hondo? Ko munogotendera munhu kuti auye kuzotaura pamuri sei iyo iri hondo? Haleluya. Eh, saka zvazvinozoita manje Mwari anozoona kuti o oh, ndozvaitika izvi. Vakuru ava varemerwa. Vanga vachifanira kunge vauraya Goriati, but vakutobatwa nekutya. Haleluya. Alright, iwe David chiuya. Haleluya. Imwe nyaya iyoyo tichazoipinda mune rimwe zuva. Pakanyanya kukosha, ngatiendei titangire pavhesi eh, vhesi 38. Haleluya. 38. Sauro akafukidza Dhavhidhi nguo dzake, akadzika ngowani yendarira pamusoro wake, akamufukidza nguo dzokurwa dzamabape endarira. Zvino Dhavhidhi akasungira munondo wake pamusoro penguo dzake, akaedza kufamba, nokuti wakanga asino kumboedza izvozvo. Dhavhidhi akati kuna Sauro, Handigoni kufamba nadzo, nokuti handina kumbodzidza. Dhavhidhi akazvi akadzibvisa. Akadzibvisa. Praise the Lord. Hey, muri kunzwa here zvekutaura mweya waMwari? Muri kunzwa zvekutaura mweya waMwari? Hanzi Dhavhidhi ataura akati, imi muFiristia uyu haana haafaniri kupiwa mvumo yekupiwa pulpit mani. MuFiristia uyu haafaniri kuparidza kwamuri mani uyu. Vhangeri raari kuparidza harisiro vhangeri raMwari iri mani. Muri kunzwisisa nyaya yacho? Saka Dhavhidhi manje akanzi akunorwa nemuFiristia. Munoziva Sauro akatenda muvhangeri raakatenda mariri. Haleluya. Sauro vhangeri raakatenda maari ndo raaimira naro. Haleluya. Vhangeri raaiziva kuti inini ndikapinda kumba ine varoyi ndinofanira kutsvaga regalia, ndofuga regalia yangu ndo inondivhikira. Haleluya. Praise the Lord. Ndobva akutanga kupfekedzwa manje doctrine. Sauro akatanga kupfekedza Dhavhidhi doctrine. Amen. Akatanga kumupfekedza doctrine, akatanga kumupfekedza ama yake, akatanga kumupfekedza helmet yake, akatanga kumupfekedza zvekuru, akatanga kumupa sword rake, akatanga kumupa zvibhutsu zvekupfeka, akatanga ah! Remember, David has been walking with God. Mwana mudiki zvake, but has been walking with God. Akaona kuti zvandiri kupfekedzwa izvi asiri izvo mhani izvi. Handisati ndambozviita izvi. Ndokutaura kwaakaita David, handiti? Akati aiwa, this is new to me. Kana ini ndichitaura naMwari haataure nenzira iyi. Haleluya. Kana Mwari vachiuya kwandiri havauye nenzira iyi. When I fellowship with God, ndichizviridzira mumhanzi yangu ndiri musango, ndiine makwai angu. Asi izvo kafambiro katinoita. Haleluya. Eh, vanenge vachiita madzikereke avo 13 14 years pasina munhu atendeuka, vachiita nenzira dzavo, voda kuti David tinoita kuno kuso, toita so, toita so. Iye David anoti aiwa ka, but kwandinenge ndiri kumakwai uko andipfeke nguo dzakadai. Haleluya. Kana ndiri kumakwai hadziri dzonguo dzandinopfeka, ndine dzangu dzandiri indinoenda ndakadai so. Ini zvamakundiitira izvi zvizvi chachii? Handisati ndambozviona ini. Panouya vatumwa vaMwari, pavanotumwa kwandiri havauye nemutoo uno. Mwari pavanotaura kwandiri havatauri nemutoo uyu. Haleluya. Iripo imwe vhesi kana muchida tiende kwairi, zvichida vanhu vangazoti ndiri kunyepa. Paanototaura kuti ndiri kumakwai ikoko, ndiri kwangu ndega, ndinotaura naMwari. Ikoko kana makwai angu akada kuwirwa kana nebere, nebhee, kana neshumba, mweya waMwari unouya wondiudza zvekuita. Haleluya. Muchindiona ndiri mwana mudiki kudai, ndinobvarura muromo weshumba. Hallelujah. Kuratidza kuti simba ranga risiri raSamson. Ndinomboseka vana vangu vachiona mafirimu because ndinoda kuti vana vangu vaone mafirimu eBhaibheri. Saka tinenge tichitiwo vadzidziwo nyaya dzeBhaibheri. Unoona kana achiitwa Samson, Samson wacho anoitwa zimonya rine mazimhasuru kudai. Ndakazomboti rimwe zuva kuvana vangu ndikati akakuudzai kuti Samson anga aine mazimhasuru ndiani? Because mamhasuru ipfungwa dzenyama dzekufunga kuti kana munhu akasimba zvinoreva kuti aka chavasingazive ndechoti chachakasimbisa Samson mweya waMwari. It was not the power because dai vari mamhasuru vaigozobvunza kuti simba rako rinobva kupi. Zvaitovashamisawo nana Delilah vaitoshamisikawo kuti ah, iko kaSamson aka ko kanozorwana kupi simba. Mweya waMwari. Ende kuratidza kuti mweya waMwari kubvarura shumba kwaita Samson ndokubvarura shumba kwaita David nemuromo bwa. Haleluya. Saka David akutsanangura ndo panga pachida kuti tinzwisisike ipapo nemweya waMwari kuti makapinzwa muvhangeri zvichida munenge makapinzwa muvhangeri risiriro Sauro nekuti ndo zvaanoziva. Haleluya. Sauro unotaura kuti kana muchitengesa, kana muine tuckshop yamunotengesa, munofanira kutora zvemutuckshop, mozvitora zvese, mombonozvipira nekuti muropafadza. Nokuti ndovhangeri raanoziva Samsoni, Sauro, Sauro. Sauro anoziva zvekungopfeka ndarira chete. Haazoti variko vanoropafadzwa naMwari vasina kupfeka ndarira. Praise the Lord. Amen. Variko vanooneswa naMwari vasina nyanga pasi pemubhedha. Variko vanooneswa naMwari vasina pleti neropa pasi pemubhedha. Haleluya. Ko izvozvo ndikuzvinzwa kupi zvandiri kutaura izvozvo? David ndozvaaiparidza kuna Sauro kuti iwe Sauro wakamira pasiripo, inini Mwari wangu achandirwira ndisina kumbopfeka zvese izvozvo. Iwe zvauda kundiremedza, uda kundiudza zvesabata, zvinondiremera, ndinogozofamba seiko nesabata iyoyo? Uda kundiudza kuti ndisadye pork, ndinozofamba seiko ndisingadye pork? Haleluya. Mutemo, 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 mutemo. Umwe munhu tikasaimba tuma songo yepahimbu, atoona kunge tapinda muzvivi. Mutemo, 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 mutemo. Ah, makanganwa, makanganwa kuti ngatitangisei basa raMwari. Mutemo, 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 mutemo. Zvinorema kudai Dhavhidhi otadza kufamba. Haa praise and worship yamakutiitira iyi hazvisi zvemuhimbuku. Mutemo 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 mutemo. Haa zvinoda kuti totanga tadai so mutungamiri akasvika tobva tasumuka tese then tobva tazodai so tobva tazodai so mutemo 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 mutemo. Makazozviwana kupi zvekuti vanhu vanonzi ngavanamate muchiimba he mutemo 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 munhu ngaasununguke kunamata Mwari wake. Haleluya. Munhu ngaasununguke kunamata Mwari wake. Ende kana tiri kutaura kusununguka, hatisi kutaura kusununguka muzvivi. Haleluya. Tiri kutaura kusununguka muna Jehovha. Haleluya. Ameno kana vanhu vari kunzwisisa nyaya iyi. David achitaura akati munotiremedzereiko? Nai mambo, ehe muri mambo ndabvuma muri mambo. Ko mandiremedzereiko? Ngaavongwe David. Mweya wona David vashoma vane mweya iwoyo wekuti wafesana namambo. Mambo anoti I'm trying to help you. Come here my son. Let me give you protection. Let me give you what saves your life. Let me protect you with my my armor. My armor. Rudo kawo. Rudo. And hakuna munhu akambobvira anzi mambo vari kumupa armor yavo. Saka muri kuona kuti kusvora kwakaita sei ikoko. Mambo vabvisa ama yavo vokupa iwe wotanga kuti aiwa but mambo e, mirai mambo hamunyatsonzwisisa zvinhu zvemweya. Hallelujah. Amen. It needs boldness, spirit of courage and boldness kuudza mutungamiri kuti no, muri mutungamiri henyu but apa pa very sorry. Pakaoma ipapo. But ndo vanhu vanodiwa naMwari ivavo. David, a man after my own heart. Anoudza Sauro kuti muri mambo henyu but sorry. Muri pastor but sorry. Muri mutungamiri but sorry. Muri muridzi wechechi but sorry. Hallelujah. Takuda unopedza. Hande kuna Luke chapter 4 verse 16. Glory be to God. Ah, zvakawandisa zvacho zvandaudzwa nhasi zvekuti ndamboshaya kuti tichaita sei. Handinamboziva kuti ndichapiwa mharidzo yacho here futi. But Mwari vangoti nhasi uchataura zvakati nezvakati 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 nezvakati. Vanhu vangu ndoda kuti vadzidze zvakati nezvakati nezvakati. Luke chapter 4 verse 16. Musoro weshoko kuidzwa kwaJesu. Verse 16. Ah. Musoro weshoko unoti vanhu vanoramba Jesu paNazareta. Yes. Verse 16. Akasvika paNazareta pakanga arere arerwa akapinda musinagogo nomusi weSabata sezvaaisiita. Akasimuka kuti arave akapiwa bhuku yomuprofita Isaya. Zvino wakati aipetenura akaona pakanyorwa Alright. panoti Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hey, inzwai nyaya iripo panapa. Hanzi uku ndoguta raakaita sei? Rakarererwa. Rakarererwa. Musoro wenyaya yobva wati vanhu vanoita sei? Vanomuramba. Vanoramba Jesu. Eh, chimwe chinhu ukaona uchigamuchirwa nevakakurera. Ndakadzidziswa naMwari izvozvo. Ndikanzi usarwadziwe. Usarwadziwe. Nekuti vakakurera chiropafadzo ukaona vachibvuma. Vamwe vachati anozvikudza. But sorry, ndiri kutaura zvandakaudzwa naMwari. Iyo iyi nyaya iyi yakanyorwa futi ikazonzi Jesu haana kuita zvishamiso zvizhinji muNazareti. Why? Nekuti havana kutenda maari. Because every time they looked at him, they saw a carpenter's son. Ah, mwana waJosefa. Hanti takamuona achidzidziswa manje manje inonzi chii iya yekunhingirina iyi? Yekuveza mapuranga. Chizuru chaiye anga asingagone kubata chizuru kauya akadzidziswa naJosefa baba wake. Takatarisa. Achitomboudzwa kunzi apa unocheka so apa unocheka so. Ndepaangazouya akatidzidzisa chii? Isu takaenda kwaGamariri. Hallelujah. Amen. Dai tanzwa zvinoreva mweya mukereke. Chiropafadzo kuti Mwari vakumutsirei munhu momugamuchira murimi wakamurera. Because vanhu vacharamba vachingoona kamwana kadiki kavakarera. Ndosaka muchizoona munhu anopedzisira akutaura matestimonies emamiracles anoitika kunze. Because muNazareta macho havagamuchire. Kopedzisira kwanzi nyika yeZebhuroni nenyika yeNaftali, Garirea revahedheni, mhiri kwaJorodhani, nekuti ikoko vanogamuchira. Haleluya! Ikoko vanogamuchira nekuti chiedza chakavapenyera, vakati we are Jesus Christ of Nazareth, son of the living God. Dai Mwari vatiropafadza tisavhare pavanenge vazodza, tisavhare pavanenge vatuma. Kana mufundisi akapiwa shoko naMwari, dai Mwari vatipa mwoyo wekugamuchira. Haleluya. Amen. Vhesi 18 achitaura Jesu. Verse 17 Akapiwa bhuku romuprofita Isaya, zvino wakati apetenura akaona pakanyorwa panoti, Mweya waShe uri pamusoro pangu, nokuti wakandizodza kuti ndiparidzire varombo ivhangeri. Wakandituma kuti ndizivise wakatapwa kusunungurwa kwavo, namapofu kuti aonezve, ndiregedze wakatsikirirwa. 19. Endai henyu mberi kusvika pavhesi 32 tikurumidze kupera nguva yedu yaakupera sori zvenyu mundiregerere. Nokuzivisa gore raShe rakanaka. Akapeta bhuku, akaidzosera kumutariri, akagara pasi. Meso avose vaiva musinagogo akamutarisisa. Zvino akatanga kuvaudza achiti, Nhasi rugwaro urwu rwaitika munzeve dzenyu. Vose vakamupupurira zvakanaka, vakashamiswa namashoko akanaka akabuda muromo make. Vakati, Uyu haasi mwanakomana waJosefa here? 23 akati kwavari, Ndinoziva muchareva shumo iyi kwandiri, N'anga, uzviporese zvose izvo zvatakanzwa zvakaitwa paKapenaume, uzviitewo nomuno munyika yako. Akati, Zvirokwazvo ndinoti kwamuri, hakuna muprofita ungagamuchirwa munyika yake. Amen. Ndinokuudzai shoko iri razvokwadi. Kwakanga kune chirikadzi zhinji pakati pavaIsraeri pamazuva aEria. Panguva yakazarurirwa denga makore matatu nemwedzi mitanhatu, nzara huru ikavako panyika yose. Asi Eria haana kutumwa kuno mumwe wavo, asi wakatumwa Serepata bedzi munyika yeSidhoni, kumukadzi wainzi chirikadzi. Kwakanga kuna vaiva namaperembudzi vazhinji pakati pavaIsraeri pamazuva omuprofita Erisha. Hakuna nomumwe wavo wakanatswa asi Namani bedzi muSiria. Ipapo vose vakanga vari musinagogo vakatsamwa zvikuru Wachinzwa izvozvo, wakasimuka wakamudzingira kunze, kunze kweguta, wakaenda naye kumawere egomo, pakanga pakavakwa guta ravo, kuti vamuwisire pasi. Asi wakapinda napakati pavo akaenda. Amen. Hallelujah. So Muri kunzwa nyaya iyi? Ndati vaverenge mavhesi ese aya because ndakuitira time. Sorry zvenyu, ndakutorerai time yenyu. Eh, inini zvandapiwa zvakawandisa. Ndandifanira kuramba ndichiendera mberi, ndichiendera mberi, but ndakutonzwa ngoni tsitsi kuti hey, vanhu vagarisa. Asi nyaya muri kuinzwa kuti hanzi Elisha Shirikadzi dzadziri dzakawanda but there is a reason why kwakasarudzwa iyeye. Vane maperembudzi vavo variko vakawanda but there is a reason why Namani ariye akaporeswa. This is a secret of God yaari kuda kuedza kutaura kuti ndine zvizhinji zvandinoda kukudzidzisai but muchazvidzidza chete kune vanotenda. There are some people who will never witness the anointing of God. Some people will never access the grace. Handisi kuzvikudza vanhu wee. Ndiri kuedza kutaura kuti chakaiswa pana Mwari pandiri vachazvigamuchira vanhu vanenge vatenda kuti chabva kuna Mwari. Ende zvandiri kutaura zviri kubva mushoko raMwari hazvisi kubva kwandiri. Haleluya. So munamato wedu ngauve kuti Mwari, isu hatidi kurasika, hatidi kuteera zvinhu zvakatsaukana, asi kana paine wamatuma, tipei mwoyo wekugamuchira. Zvichida ticharasikirwa nemakomborero, zvichida ticharasikirwa neruponeso, zvichida ticharasikirwa nemaropafadzo. Haleluya. Nekuda kwekusagamuchira chabva kuna Mwari. Because chakazoita kuti Namani asarudzwe pane bese vane maperembudzi chii hamuchizivi. Chakazoita kuti mukadzi uyu asarudzwe pane shirikadzi dzese hamuchizivi. Haleluya. Ende hazvindirwadze kana kundikatyamadza kuti ndaparidza zvakadai vanhu vanondidzinga mukereke. Nekuti mainzwa nyaya iyi kuti vakaita sei kuna Jesu. Vakamutora akaenda naye kumawere vachitoda kumukanira panze musinagogo. Asi iye ari mwana waMwari. Vakada kumudzinga. Ndakambotaura rimwe zuva ndikati imi Jesu wamunoparidza akasiyana naJesu ari muBhaibheri. Tatiri ku inhamo yambuya Dete, handichaziva kuti tatiri kupi. Ndichitaura nemapastors. Ndikati Jesu wamunoparidza akasiyana naJesu wemuBhaibheri. Because when Jesu ndokubhabhadzira vanhu. Jesu chaiye aiti akaparidza one service. Maida kumuuraya mese imi. The reason why maamen amen achiwana is because uri kuparidza vanhu zvavanoda kunzwa. Rimwe zuva Mwari akandiudza akati look at these people. They are not coming to church to hear my word. They are coming to hear what is inside them. Vanoti hemen kune chiri mavari. Saka vachadzidza chitsva chipi? Kana uchiti hemen chiri mauri chete, uchadzidza chitsva chipi? Which means uda kuramba uchinzwa chiri mauri. Ko chichakushandura sei kana chiri mauri? Hanti unoshandurwa nechitsva here? Ko unogorwadziwa sei kana uchitaurirwa chinhu chaunoti madzibaba edu haana ambotiudza? Haisi iyo shanduko yacho here? Haleluya. Vana vanodya balanced diet. Vanofanira kudya nyama nemuriwo nesadza. Kana wakarerwa uchingodya porridge, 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 porridge. Ko protein uchaiwana sei? Kana uchiti ukada kupiwa nyama woti aiwa tinongobvira tapiwa nyama isu. Iyi mharidzo yandiri kuparidza iyi haisi yemunhu wese nekuti vanhu vanosiyana. Shoko rino rinotaurwa kunzi kune vanomwa mukaka, kune vanodya mabhonzo. Mabhonzo haasi evana vadiki. Haleluya. Zvakauri munhu anenge ada kugamuchira zvake aone kuti shoko rinomuita sei. Takunopedzisa handei kuLuke chapter 6 verse 6. Chapter 6 verse 6. Yes. Whew. Jesu unoporesa munhu waiva noruoko rwakakokwanya. Yes. Verse 6. Eh. Zvino neimwe yesabata wakapinda musinagoge. Akadzidzisa zvino akadzidzisa. Zvino kwakanga kuno munhu ipapo wakanga uno ruoko rworudyi rwakaonyana. Vanyori vavaFarisi vakamutarisisa kuona kana angamuporesa nomusi weSabata, kuti wawane pavangamupomera mhosva napo. Asi iye waka iye asi iye wakaziva mifungo yavo. Yes. Akati kumunhu wakanga uno ruoko rwakaonyana, Simuka umire pakati pavanhu. Akasimuka akamira. Zvino Jesu akati kwavari, Ndinokubvunzai shoko iri, Zvakatenderwa here kuita zvakanaka kana zvakaipa neSabata? Kuponesa munhu kana kuuraya? Yes. Ipapo akaringa-ringa achivatarira vose akati kwavari, Tambanudzai ruoko rwako, tambanudza ruoko rwako. Akadaro ruoko rwake rukawandudzwa. Zvino wakatsamwa kwazvo, wakarangana wose kuti Jesu wangamuitei. Haleluya. Right. Takunosvika pakupedzisa. Kune zvizhinji zvataurika mumharidzo inoyi. And I know kuti mharidzo inoyi vashoma vachaigamuchira. Because vazhinji kunyanya vari mukereke vacharwadziwa nayo mharidzo iyi. And vazhinji vachatsamwa nayo. But this is my response to them. Luke chapter 6 verse 6. Jesu anosumudza murume uyu. Ivo vanenge vaane godo votsama kuti anofanira anomuporeserei pasabata. Because vari mumaprogram. Handiti? Ko izvi zvaari kuita hazvisi muprogram yedu sei? Ko iye anogoparidza akagadzwa nani? Ko iye akazo umwe akambondidaro ndataura kuti ndakatendeutsa vanhu almost 20. Akataura kuti ah, ko iwewe unoziva ka kuti iwe hauna kumbobvira waitwa mufundisi. Eh, nezvekuchechi kwenyu ikoko. Handisi mufundisi kuchechi kwenyu asi kuna Jehovha ndakagadzwa. Nekuti Jehovha ndiwo akandituma. Ko imimi maigozotadza kutendeutsa vanhu sei ndichitendeutsa vanhu? Hausi mweya waMwari here iwo? Now, what I am trying to say is, Jesu akavabvunza akati, saka zvakaipa here kuporesa munhu pasabata? Zvakaipa here nyangwe iri sabata? Zvakaipa here nekuti murume uyu ruoko rwakara rwakakombana kudai so? Asi Jesu akamuporesa rukaita straight rukatanga kushanda. Saka chandiri kuvhunza ndechekuti ko vhangeri randiri kuparidza harisi vhangeri raMwari here? Ko vhangeri randiri kuparidza vanhu havasi kutendeuka here? Vanhu havasi kubuda muzvivi here? Vanorwara havasi kupora here? Ko zvakaipei kana ndichizviita vanhu vachibuda muzvivi? Ko munogoita chigumbu chei kuti hatina kumugadza asi ari kuparidza? Indichitendeutsa vanhu kuuya in the kingdom of God. Ko munogozotsamwa sei ini chinamatira vanhu vanorwara vachimuka, vamwe vanga vatofa? Zvinogogumbura sei? Zvakaipa here kurapa munhu nesabata? Nekuti sabata iprogramu yenyuka yekuti ndisi tinogadza chete, ndisi tinofambisa nenzira yedu chete, ndisi tinodai. So ko pane zvandaparidza zvese izvi, pane chabva kuna dhiabhorosi here? Ko zvakaipa here kuti ndisumuke nditaure shoko raMwari richizovandutsa upenyu hwevanhu? Because ndinoda kutenda kuti inini nemharidzo iyi ndakura. Ndoda kutenda kuti inini nemharidzo iyi vainzwa vakura. Ndoda kutenda kuti inini nemharidzo iyi vainzwa vane chatoshanduka muupenyu hwavo. Zvakaipa here kuvandudza vatsvene vaMwari? Shinga varopafadze mashoko avo.